Tinokutambirai paJolas News Audio. Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokutambirai pano paJolas News Online YouTube channel uri musi wechishanu 22 Chikunguru 2022, apo patinenge tichikuverengerai zviri mumapepanhau nepamatandemutande akasiyana-siyana mururimi rwechishona. Regai titange nekukupai nhau iri mubepanhau reThe Newsday. Masangano anomiririra varayiridzi anoti varayiridzi vachaenderera mberi nekuramwa mabasa. Masangano anomiririra varayiridzi ayambira hurumende kuti ari kuda kuramwa mabasa mushure mekunge hurumende yaramba kudzosera mari dzavaitambiriswa muna Gumiguru 2018 dzinosvika $540. Vachitaura neNewsday mubvunzurudzo dzakasiyana, vatungamiriri vemasangano vanoti kukwidziridzwa ne100% kwemihoro kwakapiwa muna Chikunguru hakuna zvakunoreva nekukwira kuri kuita mitengo yezvinhu. Pari zvino tobata bepa reNew Zimbabwe. Mutauriri weCCC mudunhu reMashonaland West anoshoropodza vaziyambi-ziyambi mushure mekunge vapa vanhu maswitsi pamusangano. Topinda munhau iyi yose. Mutauriri weCCC mudunhu reMashonaland West vaBlessing Mandava vashoropodza kurokota rezvemitemo neparamende vaziyambi-ziyambi nekutora vagari vemuwadhi 5 yeKariba semapenzi mushure mekunge vavapa zviwitsi pamusangano. Vaziyambi avo vanova nhengo yePolitburo yeZANU-PF vanonzi vakapa zviwitsi zvemindi kumadzimai mazhinji akange ari pamusangano wakaitirwa kumahombekombe sebhabhu nemusi wemugovera wapfuura. Vabiti vanoti veruzhinji vaneta nekuona vaMunangagwa nemudzimai wavo panhepfenyuro yeZBC. Mumiriri weHarare East mudare reparamende vatendai biti veCCC nemusi wechipiri vakakwidza kudare reparamende vaine nyunyuto yavo yenyaya yekurerekera kudivi rimwe chete kwenhepfenyuro yeZBC mukutevenyura kwayo nhau. Vachitaura nezvemutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa nemudzimai wavo Auxilia avo vari kunyanya kubuda panhau huru dzeZBC manheru uye muzvirongwa zviri kuitika, vabiti vakati munoona zviso zvakafanana paZBC na8 o'clock mazuva ose. Unoona murume nemudzimai wake mazuva ose kubva na8 o'clock kusvika na10 o'clock. Mukupindura vaKinsey Paradza vakati munhu haasungirwe kuona channel imwe chete, ngavachinje machanel ekuona kana vasingafariri. Topinda munhau inokachamadza zvikuru. Magetsi Anodzima mutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vari pakati pekutaura mashoko Aneudzamu. Regai ndikupei nyaya iyi yose. Mutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vakasara vaine zai pachiso mushure mekudzima kwemagetsi zvisinganzwisisike pamusangano wekuparura muzinda weCyber City kuMount Hamford nemusi wechitatu. Vachinzwa kunyadziswa uku, boka rakanangana nemutungamiriri rinozvidaidza kuti Men Believe ED rakatanga kuridza rwiyo kuchengetedza mamiriro ezvinhu. VaMnangagwa havana kukwanisa kuvanza kusafara kwavo nekambani yeZesa Holdings nekuda kwekudzimwa kwemagetsi paine vashanyi. Takabata bepanhau reThe Mirror. Chief Mazuru vanobva panhamo vachipopota mushure mekushorwa nevatsigiri vebato reCCC. Chief Mazuru vanonzi vakabva parufu pamusha wamusimudzirwa kuWard 13 kuGutu East vachiita ruzha apo nhengo dzeCitizen Coalition for Change dzairamba chirevo chavo chekuti vambomira kuimba nziyo dzebato. Bato iri raiviga mukuru waro uyezve
mabhizimusi ane mukurumbira namaibheriya musimudzirwa avo vakashaya mushure mekurwara kwenguva refu. Topinda munhau yakamirirwa nevatsigiri vazhinji vebato reTriple-C yekutongwa kwavaJobuscala. Kutongwa kwavaJobuscala kuchaenderera mberi svondo rinouya musi wechipiri. Kutongwa kwavaJobuscala kwaendeswa mberi zvakare kusvika musi wa26 chikunguru 2022. Kutonga kwenyaya yavo kuchatanga nenguva dza2:15 masikati, apo vachapiwa mutongo wekubhadhara mari yechibatiso. Vascala vakasukwa mwedzi wapera vachipomerwa mhosva yekukonzeresa mhirizhonga kunyatsime kuchitungwiza. Mapurisa eZRP anorambidza veChris Coalition kuratidzira kusamira zvakanaka kwezvinhu munyaya dzekodzero dzevanhu munyika kwanga kwakatarisirwa kuitwa nhasi 22 chikumi. Pari zvino tokupai nhau yekunyika yeSouth Africa. Vaimbova mutungamiriri wenyika yeSouth Africa vaThabo Mbeki vanoshoropodza vaRamaphosa. Vaimbova mutungamiriri weSouth Africa vaThabo Mbeki vashora mutungamiriri wenyika iyi vaCyril Ramaphosa vachiti havana kana ruzivo rwekuti vopedza sei uori, kushayikwa kwemabasa uye kupedza kusaenzana kuri kuitika munyika. Sezviri pachena, South Africa pari zvino yakatarisana nematambudziko akawanda anosanganisira kukwira kweuwandu hwekushaya mabasa. Tinoti kuverengwa kwenhau kunogumira pano. Tisu venyu Munashe Wisely namakoti tanga tichikuverenga subscription yenyu inotipasa manyemwe zvokuti mukasubscribe zvinoita kuti tisaneta. Musakanganwa zvekare kuti tine gurupu redu reWhatsApp rakapenga rinonakidza kudarika zvamunofunga. Namba dzeWhatsApp dzinoti +263 775 934 930. Ndinodzokorora zvakare +263 775 934 930. Tinoti chisarai nomufaro, tobatana mangwana zvekare.